Babadi. Dave. Yes, baby. Zviri sei? Sha ndiri kumbobuda. Ndoda kumbononana nemafriends angu timbo, it's been long, so ndombonana netimu rangu tomboti tumadrinks tichimbotaura. So ndokubata time. Okay. Unozova nguva? Maybe angatingoti kumatime because ndani time ndisingazivi shamwari dzangu. Unongozivawo panosangana vamwe shamwari dzekuhigh school, vamwe vacho ndakadzidza navo kare babadi. No problem, my dear. Enda usangana neshamwari dzako. Ndo time yekumbofarawo neshamwari dzako, zvakakosha izvozvo. Sununguka hako. Alright, iripo. Okay, bye. Alright, bye. Babadi, pane zvandakangana. Shamwari dzangu idzodzoka. Dzimwe dzacho ndedzekuhigh school, vamwe vacho ndakazoenda navo college. Babadi, taitamba takawanda, especially boys rakazara patimu iroro. So those guys vandifonera zvikanzi jojo hausi kubatika chichi. Ndikati alright guys, ngatimbosangana. So ivo zvavanenge vachiita boys ndo rakawanda, girls maybe tinenge tingori it's about 2, nevamwe vanenge vari masingu nevamwe vachiva vari makapu. Saka tinenge takawanda. Akufonera pa ndo boys. Boys nerimwewo girls redu. No problem, my dear. Sununguka. Ende mbofara. Zvakanaka wani. Alright. So see, usakangana kudya nditi. Aiwa, don't worry. Don't worry. So ndaisa ma-apples mufiriji, unozongotora 2-3 sati warara. Alright, baby. Alright. Bye. Okay. Babadi. Ndiramba chikangano. So the thing is, hanti ndatindokwasodzokera uyu. Babadi, it's being long. Ndinechiro tine shamwari dzangu pamwe handikwanisi kuzodzoka because unoziva kuti panosangana vanhu. Pamwe ndichadhakwa kuzofamba kuzodii, pamwe boys nozongoti tororo tibhukira tuma-lodge torara because I doubt kuti ndodzoka babadi. Nawo kutaura kuti nhasi pamwe. Because chinoita ndechoti wadhakwa ndotanga kudrive udzoka kumba, ende futi undadhakwa, I can't drive. So I think ndo yamangwana. My dear, no problem. Hazvina kumboshata izvo, kana mangwana acho zvese zvakangonaka, unongodzoka kumba kwenyu. Chete, enda ufara newamwe wako. Kana mangu ukadzoka mangwana acho enda. Aiwa babadi, ngatitaure nyaya iyi sandabuda. Babadi, uri serious here iwo? Alright, it's fine. Babadi, uda usiya mukadzi wako achibuda akadaiwo so. It's not fair, babadi. It's not fair. Komedi nyaya yatochinja. Aiwa babadi, can you imagine? Tese zvandakaita, tese mapfekero andakaita, tese zvandiri babadi. Ndokuda mukadzi wako, hauna kana ruchengera. Hautombobvunzi kuti my dear, vakomana urudo unosangana navo, vekupi vekuti kunditi it's okay, buda ndodzoka mangwana. Alright, ndokurambidza here iwe wati uda kuenda kumbondoona shamwari dzako. Saka ndokurambidza, ndozvauri kuchemera izvozvo. Babadi, hauna care nini? Ndonatsoziva kuti une munhu wauri kudanana naye chaiwo kuti uda kupedza usiku wese uchitaura naye iwewe babadi iwewe. Because munhu anokuda haatombokubvumiri kuti ubude wakadaiwo. So alright, it's fine. Uda kuti ndibude ndakadai, ndochiviwa nevamwe varume udai, ndoenda wosara uchirora mukadzi waunoda, handiti? That's the thing, because it shows me kuti une munhu wauri kuda. Ini ndikabuda obviously ndichapfimbwa out there, ndobvuma ikokoko, ndabvuma then iwe wozorora munhu waunoda. My dear, calm down, but why? Wakumbira vanhu kuti uda kubuda, so alright, ndakuburambidza. Ndori zvinoitwa rudo, hanzi ruchengera rudo. You are supposed kuti uda kuendepo wakapfeka kudai, hakuna kuri kuenda, dzokera mukati, dzokera, kana zvichiita hande tese. Kwanditi it's okay babadi. Tese mapfekero andakaita. Hakuna murume chaiye anobvumidza mukadzi wako kuti apfeke zvandakaita. Ona ndinongozinga ndidi unongotaura taundidi kapano ndonditsvangira nyaya. God have mercy upon us. Aiwa, kundidi babadi. Aiwa komana. My dear.
maidia kunokuonenda yebvisa hembe yechichi ndidhonza wondivharira mubedroom ndoita nharo kuti ndoda kubuda wondirapidza ndoda kubuda wondiramidza wotorowo hembe yakanaka unoti hande tese handikusiyi uchibuda handina mukadzi anobuda ega yeye ungati wati ndisiya nchibuda ndega. Aiwa. Hapana, iwe maidhika ndanyachakukuona hangu kuti zvinhu zvako inge wakazvironga handika hapana ndikuenge uchida kuenda baiba ndikunyepa zvose ipapo uyu I love you baby. I love you too. Asi hapana kuenge uchida kuenda waida kundinzwa ndoti handitika because iwe hapana pandakambokuona wakambopfeka zvakadai so uchibuda uchienda ndoda kuenda kushamwari yo uda kundinyepera ngozi hapana kuenge uchida kumboenda ndakona tunekea yakaita saka nayo manje hapana kuenda ndakuenda baba. God have mercy upon us. Disgusting.